Ngano, ngano, ngano. Ngano. Ngano, ngano, ngano. Ngano. Makorokoto egoredzva. Makorokoto egoredzva. Tinongotenda iye Nyadenga Musikavanhu atiyambutsa kubva mugore rapera kupinda mugore nyuwani iro rino ratanga nhasi. Ngano, ngano, ngano. Ngano. Tichisangana zvakare muchirongwa chedu chinonakidza, chirongwa chinozipa, chinoisvonaka, chinonzi Nganonyorwa, ipo pano padzangara dzimu redzimu dzangara chivhitivhiti, pamunorudunurirwa nokuradanhurirwa ngano dzamatambidzanwa, ngano dzepasi chigare. Neni wenyu Dapi Mushagadi mukuru, ndinokurudunurirai, kurudunura rudunura kuti rudunu rudunu, kuita vurudu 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 vurudu, nevulengu vulengu vulengu vulengu, nevutedegu bwegude kudero. Muzukuru wavo nasekuru vachijuruja majuru pachuru. Gore rapera, ngano yatakapedza nayo gore yanga iri ngano yemabiko akaitwa pasi chigare naShuro, akadana kukoka gudo nedzimwe mhuka, asi ndokubva awachisa, kana kuti kusvodesa, kunyadzisa nokurwadzisa gudo zvisingambobviri. Gudo akauya zvokwadi akagadzirira kuzomwa doro rakanga rabikwa namaishuro, vaibika doro rinonaka zvisingabviri, raitokwikwidzana kunaka kwaro nedorovo raizikamwa kuti raibikwa namai Gudo. Saka gudo, mai Gudo nevana vavo vakati handei kumabiko. He, semabiko akaryiwa musi wekisimusi wegore rapera uyu, ndo mabikovo makuru akanga ariko gore iroro kumba kwaShuro. Asi gudo ndokubva anyadziswa, akanzi, "Bodo, mavoko ako aya akasviba," nokuti gudo nomudzimai wake nevana vanga vafamba vachitsika namakumbo avo eshure neemberi, anova zvakare ndo mavoko, vaitsika pakanga papiswa rutsva, kureva kuti sora, mavuhwa akakomberedza musha waShuro akanga aveserwa moto, ndokubva paita madota, ndokubva votsika zvitsiko zvavo, zvitsiko zvavo, mavoko akasviba. Kana bodo, hamunganyiki magunwe ane madota, ane matsito mumakapu angu, hazvibviri izvozvo. Saka dzokerai mundodii, mundogeza mavoko. Pavaindogeza mavoko paya, vaidzoka mavoko iwavo akachena, asi pavanongotsika zvakare pachivanze chaShuro, zvaishayiwa basa. Ngano, ngano, ngano. Ngano. Ngano, ngano, ngano. Ngano. Eheka, ndihwo vutsotsi, vundunya hwaiye Shuro hwokukanganisa sekuru vake zvakadaro, kuvasvodesa nokuvanyadzisa, riri zuva guru rejakwara rokupemberera kukohwa kukuru kwavanga vaita zviyo zvavo zviya zvavakanga varima pamwe chete. Ha, hazvina kumbonakidza kana napaduku pese kuna iye gudo nomudzimai wake, zvokuti vakatozoti vava kumba kwavo, ndokubva vati dhuu kufunga. Iye mbuya mai Gudo vakati, "Ha, mukanya makwira miti, vanopona nezvokupara, vadyi vemhani mhani, vanofamba vakakokonyara." Zvikanzi, "Mangamati kudiko nhai mai Gudo?" Zvikanzi, "Ini handina kufara nekunyadziswa kwatakaitwa nemuzukuru wenyu Shuro pamberi pevana vedu nedzimwe mhuka." Zvikanzi, "Hongu, nenivo ndigere kufara, asi iwe wanga wafunga kuti tiite sei?" Zvikanzi nambuya maigudo, "Ha, hazvingaendi zvakadaro. Iye Shuro iyeyu tinofanirawo kutomuchuchisa sezvaakatiita." Zvikanzi, "Bodo, hatifaniri kumuchuchisa sezvaakatiita, tinofanira kumuchuchisa kudarika iye kutichuchisa kwaakatiita." Hehe, gudo nomudzimai wake ndokubva vaseka vakafara. Zvikanzi, "Saka toita zano ripi?" Zvikanzi, "Bodo, izvi zvomboshupa here? Handiti iye Shuro akatobika rake doro, akatoita rake jakwara, ndokubva taenda akandotisvodesa?" Zvikanzi, "Hongu." Zvikanzi saka inini mukadzi wako ndodavo kuti ndibike doro rinonaka semabikiro angu aya. Zvikanzi naGudo bodozve, chidarika mabikire aunosiita aya. Zvikanzi ehunde, ndichabika rinonaka zvisingambobviri, nokuti ukariti dzutu unotoda zvakare kudzokorodza kuriti dzutu, ugohwera uchingoriti dzutu. Ngano ngano ngano. Ngano. Vakafurirana kutsiva murume nomukadzi, ndokubva Gudo andozadza saga nezviyo zviya zvakanga zvapurwa, ndokubva zvaiswa muzisaga, ndokurizvuzvurudza hoyo ariti katsva pabendekete, ndokudzira kurwizi, ndokundorinyika mudziva, nokuti doro rinobikwa nezviyo zvinenge zvakamera, saka zvinofanira kutanga zvadi zvanyikwa, sezvatakavona zvichiitwa nani naShuro nomukadzi wake. Saka kundoperawo kwevhiki vakabva vabudisa saga riya mudziva, kundozviwaranyura kudaiwo paruware vachizviyanika. Zvanga zvatomera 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 wena, ndokubva zvorobwa nezuva, zvotsvirira, zvaoma, ndokubva mai Gudo vochitanga kuzvikanga zviyo zviya. Vaizvikanga muchainga cherwenga rwanga rwakatsemuka kubva pagate redoro, saka rinenge riri zichainga zihombe rokuti iro unotodira tswanda yose muchaenga ichocho, chakagadzikwa pamapfihwa emoto. Moto wacho wainyatsotsvirira uchihwikwa nechekure nechekure, ivo mbuya mai Gudo vachikanga havo nemanzwa ravo, vachikanga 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 zviyo zviya. Izvo zvagara zviri zvitsvuku, asi zvakatsvukirira, kureva kuti zvakakangiwa zvikaibva. Kuri kuti wangonokora zvako tsama yezviyo zvakakangiwa kudero nambuya mai Gudo, ukazvikanda mukanwa ukatsenga kudaiwo, unonakirwa, unoita souchatodhakwa iro doro risati rabikwa. Ngano ngano ngano. Ngano. Ngano ngano ngano. Ngano. Mbuya mai Gudo ndokubva votanga havo kukuya zviyo zviya, vachizvikuya paduri, vachizvikuya paguyo nehuyo inomotsa inomotsa. Ipapo gudo raingosekerera richingodzoverera riri padivi richiti, mira uvone mai Mukanya, kukanya kwandinoda kuita shuro rwendo runo. Zvikanzi aiwa, ndatononokerwavo, hatinganyadziswi kudaro baba vemwana. Gore rino Shuro achavona kuti iyesu vana Gudo takatongwara kudarika vana Shuro. Ndezvekunyeperana zviya kuti mhuka yakangwara kudarika mhuka dzose ishuro, kunyepa. Iyesu vana Gudo isu anotivona, mirai yenyu moni. Zvokwadi saga rose rakapera kukuyiwa, hukaita vupfu, hupfu hwakazadza matengu namatengu, ndokubva doro robikwa. Kureva kuti pakaveswa zimoto rino zirimi remoto wezheve dzatsuro, ndokuiswa chikanga, chikanga kana kuti gate, anga ari makate akadirwa mvura, ndokubva odirwa vupfu, ndokuchitanga kundomba aripo pamoto ipapo. Kana doro richibikwa, hazvisi zviya zvokuti hari yedoro yagadzwa pamoto, mvura irimo, upfu hwezviyo hurimo, kana mvura iyoyo yangokwata zvotonzi zvatoita bodo. Inondomba igokwata igondomba, zuva richibuda, richihwera, richidoka, kwoita rechipiri, rechitatu, rechina, rechishanu, rechitanhatu, kuzosvika rechinomwe, ndiko kunozomwiwa doro. Ngano ngano ngano. Ngano. Ngano ngano ngano. Ngano. Zvino ndo zvakaitika ipapo. Ivo vaGudo basa guru ravaiita rakanga riri rokukwira mugomo vachindotsvaka huni dzakavorera, kunyanya dzomusasa dziya dzinoti kana dzopfuta dzinohwera dzichingopfuta, dzinoita mazimbe kana kuti mararya asingadzimi uye asingaperi. Oh, moto uya waveswa waveswa, vachikushidzira vaGudo, vachikushidzira ivo mai Gudo vachingokodzonga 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 muzigate iroro. Zvokuti kuzondopera kwevhiki doro rakanga raibva. Patoitwa bumhe kana kuti mangisi, patoitwa muhwiko, patoitwa iwo masvusvu kusvikira rava doro. Kuzondoriravira kudai omaiwe, vaGudo vangu vakanga vakutoimba manhanga kutapira, zvikanzi naamai Gudo, bodo zvenhai mukanya makwira miti, chiregai kuita mukombe wechipiri. Zvikanzi ndorega ndoitei? Murume haarobwi netsvimbo imwe, ndotoda mikombe miviri kana mutatu kuti ndihwe kuti doro riya rapinda papi. Zvikanzi bodo, munoti dhakirwa zvikashayiwa basa. Shuropa achavuya anoda kutoti awane njere dzenyu dziri mudehenya idzi dzakasvinura, dzakachangamuka. Tingachuchiswa tikanyadziswa kutodarika manyadzisirwo atakaitwa vhiki yapera. Ndokubva Gudo azvinzwisisa, haana kuda kudzokorodza kusvoda sokusvoda kwaakanga aita rwendo rwapera pamabiko aShuro. Rwendo runo Shuro ndiye aifanira kutosvoda. Shuro aifanira kunyadziswa, kunyara zviya zvokuti anosara ava nemahobi akatopinda mukati kudarika emakudo. Kusvoda zvokuti Shuro aifanira kusara amera muhwe wakareba kudarika muhwe wemakudo. Zvanga zvakaoma, zvakanga zvarongerwa Shuro. Zvikanzi ini mukanya ndapedza pangu, doro radini raibva, chikokai hama dzenyu. Zvikanzi naGudo, ini handisi kuda kumbokoka dzimwe mhuka, ndiri kungoda iye Shuro chete nemukadzi wake. Kana vana chaivo handitovadi, ndiri kuda kumunyadzisa ari ega pamberi pomukadzi wake. Zvikanzi zvakanaka, saka mukokei. Zvikanzi tisati tamukoka, chandinoda kuti tiite ndechekuti doro redu tofanira kuritakura torikwidza mumuti. Toda kuona kuti Shuro achakwira sei mumuti imomo. Zvokwadi hari dzedoro dzakatakurwa dzikakwira mumuti imomo dzanga dzakawanda, apa dziine doro rakawanda, doro racho richinaka nokunhuhwirira richizipa zvousati wambovona iwe. Iro doro romunomwa makore ano iri, kana iro romuri kumwa iro zuva rinhasi rokupemberera goredzva kune vaya vanomwa doro, harinaki semanakire ainaka achiita doro rakanga rabikwa namai Gudo. Kuri kuti mai Gudo vakanzi nhasi vamuka vapuhwa mukana wokubikira doro mumabhawa umu. Mamwe makambani anobika doro anobhuroka, nokuti doro iroro rainaka kudarika mazipire anoita uchi, kutapira kudarika matapirire anoita shuga, nokuvavira kudarika mavavirire anoite munyu. Ngano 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 ngano. Napapfupi kuti ndisawanza mbambo pachidehwe cheshindi, ndingangoti mbuya amai Gudo doro vakanga vaita rokufuraya, kanga furai. Rute rwotorwerwa kuzvidhakwa. Zvino zvadaro shoko ndokubva ratumirwa kwakatumwa kamwana, ndokubva kamanya ako kakokonyara kakokonyara kaenda kasvika kwaShuro, kakati tatumwa nababa namai, kwai huyai kumabiko, ndaitavo jakwara rangu rokupemberera kukohwa kwatakaita gore rino, saka kwai huyai kune doro rakabikwa namai. Zvikanzi oh, mai Shuro, ndiShuro uyu, muri kurinzwa here shoko iri nhai mai Magen'a, mai Samazheve? Kuri kuhi mbuya mai Gudo doro ravo raibva, saka tutai tiende. Zvokwadi Shuro nomukadzi wake havana kuzombomira, vakabva vati kota. Munongoziva imi kuti Shuro anomanya, akamanya nomukadzi wake vachitandanisa mhepo kusvikira vasvika. Vaingofunga kuti kuda vachingosvika vaisvika vachigamuchidzwa nemikombe nechinyi. Izvo ndizvo zvakaitikavo. Pavakasvika vakatambidzwa mukombe wenzwisa. Kureva kuti muravidzo. Mukombe uyu wanga usina zvawo kuzara, wanga ritori gasva, asi riri rokungoravidza kuti ndiwo mabiko atichange tinawo pazuva ranhasi. A vakaravira vashuro vangu namai Shuro vakanzwa, maiwe, vuchi vunevhu, sandi kunaka ikoko. Doro iri raitonaka kudarika vuchi bwegonera kana kutodarika vuchi bwedendende chaibwo. Vakati, ha, mai Shuro, nhasi doro rinondivona. Mbuya mai Gudo, dei ndakatanga kuziva imi ndisati ndaziva mai Shuro, ndikadei ndakapfimba imi ndakatozokurovorai. Makatambisa nguva yenyu kuroorwa naGudo uyu. Ndishuro uyu ari kutowanza zvake kutaura asingazi kuti arongerwa. Ndopakazonzi naGudo, pamusoro iyi muzukuru nomudzimai wako, doro tabika rokupemberera kurima kwatakaita ini nemhuri yangu newe nemhuri yako tiri pamwe chete, tikakohwa zviyo rukweza rwakawanda kudai. Asi zvino shavi rekwedu isu vana Mukanya, vana makwira miti, rinotirambidza kumwira doro pasi, tinofanira kurimwira mumuti. Ndiko saka muchiona hari dzese dzaenda mumuti. Saka chiteverai mumuti mataakukwira ini nomudzimai wangu, tindomwa tichifara pajakwara rakanaka rakadai. Zvokwadi Gudo nomukadzi wake ndiye katakatakaramata vatova mumuti avo, vava kutomwa, vava kutomwa, vava kutomwa. Panga pane dzimwe hama dzaiwo makudo, zvimwe zvimbuya, zvimwe zvisekuru, zvimwewo zvakanga zvabva kure, aingova makudo oga azara mumuti imomo, vachimwa, vachiimba, vachinakirwa. Shuro nomudzimai wake vangodongorera, vangotarira kudai, varipo pasi vachitarira mudenga mumuti imomo kumanhengenya, vachiona, ha, makudo ari kunakirwa. Vakati, ndo doro riya ranga richitinakira ratarabidzwa here raakungomwiwa isi takatarira kudai? Ah, sekuru Gudo, ndipevo. Sekuru, zvikanzi, kwira mumuti. Sekuru Gudo, ndipevo. Kwira mumuti. Shuro akaedza kukwira mumuti, akakonewa. Mukadzi waShuro akaedza kukwira mumuti, akakonewa. Doro rikamwiwa, rikamwiwa, makudo akapera kudhakwa. Zvino Shuro anga angozembera muti akangotarira kudai o. Kamwevo kachembere kegudo kakanga katodhakwa zvako ndiko kakazongosvedza mumuti imomo, kakonewa kubatira nekuda kwekuti mumakumbo manga musisina simba nomumavoko. Ndiko kati zvambu viriviri zvova kuwira pasi ndokudonhera pamuna Tsuro. Tsuro akazoenda kumba kwake musoro wava padivi, mutsipa waninguka, anga atotakurwa nomudzimai wake, vachidembedzana, vachichema kuti vachakumbira ruregerero kuna Gudo. Ucharukumbira rwei? Gona ana gona wake. Ndicho chidzidzo chendokusiyirai gore rino: gona ana gona wake. Kungoreva kuti ungafunga kuti uri kungwara uchikanganisa vamwe, ko unozviitire chii? Itira vamwe zvakanaka. Gore rino ngarive gore rokuitirana zvakanaka, ngarive gore rokudya pamwe chete tichifara, ngarive gore rekuumba nokuumbiridza ukama kuhama neshamwari. Ngano, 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 ngano. Muve negore zvarakanaka.